uyo ari kutoti aiwa mira ndimpedzere ndiri kunomubata kudai so ndiri kunovhura hembe ropa ranga richidhirima mama kudhiripa zvimwe zvinotobohwa iye nhasi kuno kuseni kuno kuma 10 kuma 11 tange tiinaye apa agere ipapa nomwe wacho ndo pandiri kubuda panze ndiri kutoona uyu atotota panapa neropa ndo pandiri kuti ko iwe wakuwara ka iwewe. Tiri kusangana zvakare pano paDestiny TV muchirongwa The Village. Zita rangu ndinonzi Stella Musha. Munyaya yasiya vanhu vasina neremuromo, nhasi kuno kukuwadzana 7 kune shamwari yabaya shamwari yake nebanga. Tataura nemurume anga aripo ati vanhu apa watanga kunetsana anga aripo akatomboedza kuti amise ropa mushure mekunge abayiwa uyu anga ari landlord wake. Vanga vatori vese vachienda uko zvekuti ati nyaya yavanetsana yacho haisi kutonzwisisika. Kutaura kwake ati inyaya isina kana musoro. Ngatinzwei murume anga aripo pabayiwa Molani achitaura. Nini ndanditori nawo vakomana tafamba tese tichitoonwa watiri pashabhina. Saka ndazobuda neumwe uyu wandazonosvika naye uko uyu azotevera manje achiti iwewe waiwatora loja rangu iwewe uchindisiya. Ndo nyanga achinetsana vanhu vanozivana vanhu vanowirirana vanga vachitoita zvekuimba vachididididi tese. Saka ndangomirawo ndikangoti vanhu vanozivana kana ndauziva kuti pava kutonetsana apa uyu paari kutotora banga ari kutonobaya zvemashuwa. Banga aritora kupi banga? Mumba tanditori mumba takagara, anogara mu1 room nemubhedha wake apa pane chest drawer ndo chanchine banga. Saka ndangofunga kuti ari kungovhundutsiranawo zvekutamba pavakomana. But patime yandiri kuzobuda panze ndichitoona kuti nyaya yavo haisi kupera ka. Ndo pandiri kubuda panze ndiri kutoona uyu atotota panapa neropa. Ndo pandiri kuti ko iwe wakuwara ka iwewe. Uyu ari kutoti aiwa mira ndimpedzere ndiri kunomubata kudai so ndiri kunovhura hembe ropa ranga richidhirima mama kudhiripa zvimwe zvinotobohwa. Ndo pandati wakuwara mani ita izi ndiri kunomugadzika pasi. Saka uyu paatozoona kuti munhu azara ropa abva atodisappear. Ndasara ndakabata papi paya ndichiedza kuvhara ropa riya asi nyaya yanga achinetsana yakapusa yekungoti ndatorerwei inini wacho watorerei uyu uchindisiya. Vanga vakadhakwa ere vanhu ava? Panga pachitonwiwa wawa. Uyu anga achiti endei kumba ndinotora mari yekuwedzera wawa. Ishamwari neshamwari zvekutodaro. Shamwari. Hapana, inini zvangu ndichiri kutanga kutogara. Uyu ndi landlord wangu for 2 weeks. Nyakubayiwa. Saka anga achitoti ngatimbotendera ndikuratidze nzvimbo. Nhasi ana kuendawo kubasa ndakati ngatitenderere izvi. Idzi hama idzi tatoonana makuseni tikatodi. Uyo ndiye atotanga kutoti mutsa makuseni. Ari kutoshamusikawo nayo. Chii chamuruda kutaura nenyaya yezvinhu zvaitika izvi? Aiwa, ini ndoti nyaya dzehwawa dzaitisa izvi. Because uyu anga achipopotera uyu watorerei uyu iwewe uchisiya inini iye ari anga achindinwisa ndo nyaya dzacho. Asi manje inini mama ndakwana ndokurwadziwa. Ndandinaye shamwari yangu ndazama kumisa, ndaenda pakati perodhi kuzama kumisa motokari kuti dzimire but vanhu vanenge vachitya mumota mangu munozara ropa munhu ofamba. Tapedzera tatozoenda kupolisi, kudzoka kupolisi ndichinotora police report ndo kusvika munhu azorora. Zvekuti imi muri kuti dai zvichida dai anga akasikirwa pamwe ngadai awana ruyo. Police report kai ndo nyaya yaitisa kuti isusu patiri kunoti police report munhu because panzi harapiwe nyange mukamuenda naye muchangonzi police report. Saka ndo pandiri kudeedza mukomana wandadeedza ndikati sara wakabata apo. Asara akabata azorora mukomana akabatwa nemukomana iyeye. Ini ndamhanya kunotora police report. Ndinayo mangu police report. Izvezvi ndaipiwa. Zvaitika kumanguva izvini? Kuma 12. Hazvina nguva yakawanda zvaitika 12. Tangobuda apa ngoti hande yapo tinomboti 1-1. Ipapo
1 iyoyo ndiwo yaitisa mawanesa. Tine urombo. Mwari vakunyaradze. Mungazive here kuti Landlord wenyu anga akura sei, ane mhuri here? Iye ari kunzi 85. Ndo matauriro ari kuita vanomuziva shamwari dzake. Ini tine 2 weeks taonana tansati ambonyanyozivana zvekudaro. Kazhinji ndinenge ndichitobuda makuseni ndichienda kubasa ndodzoka usiku. Saka tinozongotandara tese zvedu sevanhu vari kugara vari 2. Apa togara tiri 2. Akatobva December anga achitondiudza iri nyaya. Dzimai vangu akaenda kuti atombotaura navo futi zvoti vachitonzwa kuti mukomana Tataura zvakare nevavakidzani vanogara makakurira Molani vati zvinorwadza zvaitika izvi. Vana vakakura vakazvarwa tichiona muna muraini redu rese. Vana ava vakasiyiwa mai ndo vakatanga kufa, baba vakateera. Vana vataingotarisawo nemaziso tichitarisa kuti kana kutsura taigona. Munhu aitsurika, munhu aiteerera, munhu aitaura zvinomunetsa. Saka nhasi taomerwa seni ndarwadziwa. Maenda here tikuona kuti kunzvimbo yaabayirwa nekwaanogara pane chinhambo chakati maenda here mukanosvika kwabayirwa mukaenda vana nekuti ndine tuzukuru tudiki ndikati ndikabuda vana pamba hapana, vese vanga vari pamba vaenda zvototi vamwe handisati ndaonana navo kuti vaonawo zvakadii zvaita sei zvafamba sei, Molani aitwa sei. Tarwadziwa mwanangu, tarwadziwa. Chii chamunoda kutaura mama? Tiri kunoti mazuva ano vanhu vanenge vasisakoshese upenyu zvachose. Rudo yavari kuwanza ende havachazvioni kuti manwiro kupindurana chaiko mukumwisidzana kwavanoita havachatyanani. Saka mweya iwoyo tarwadziwa ende anototambawo futi nemwana wangu. Nhasi amene kuti abuda akaenda kunotoni ndokwaaswera utosvika izvo nchimuudza abva atongoti pamubhedha ndamusiya akarara ndinogara kudhisini batavaraita. Akatamuka akashaya zvekuita ndichamboenda kwana Molani. Ewe mwanangu woswerawo kana adzoka wamuona ndo kwandandiri. Nhasi haana kutaura kuti kuenda kwana Molani aswera kunotoni. Adzoka utonzwa kuti shamwari yake yaurayiwa neshamwari. Tamusiya akarara izvo pamubhedha. Anzi mama matichi. Angoti mama matichi. Fatogara pamubhedha. Fatorara nemanede. Sekuru vatataura navo vati zvimwe zvacho zviri kukonzereswa nezviri kunwiwa nevakomana ava nefodya dzavanoputa, uye vativo dai mapurisa vakaona kuti chii chavanokwanisa kuita kuti zvinhu izvozvi zvive zvinomiswa. Iye nhasi uno kuseni kuno kuma 10 kuma 11 tange tiinaya pagere papa nomumwe wacho amubaya dread vanga vachitorukana bvudzi musoro madread dzawaya. Ndobva vabva ndobva vaenda kwamai vemukomana iye kumba kwavo kwaanogara. Ndobva vapinda muspeya muyezo vapinda muspeya muyezo vagara hamunoti vanetsana kuti kudii. Ndobva vabuditsana panze ndobva vabayiwa nebanga padhoo. Ndobva vabayiwa achibva apunzikira ipapo padhoo ipapo. Saka uyu mukomana anga ari pano dread ndiye atupura banga racho kubvisa pamwiri pake paanga abayiwa pacho, ndiye abvisa banga racho ipapo. Sekuru, tiri kuona isusu kuti ava vana vakakura muchiona Molani uyu munotomuziya akakura chona. Chii chamuda kutaura? Tiri kuona kuti vanhu vezvinezvi upenyu vanenge vasisahukoshesi. Zviri kuitika pavana vadiki vedu ava vari kumwa tudoro turi kuitwa bhesi ravo riri kumvura uko. Hamene mapurisa kuti vari kuti kudine bhesi racho, kune bhesi guru riri kunwa tudoro itwa nembanje zviri kuputwa ikoko kubhesi ikoko. Zvekuti muri kufunga kuti zvivindi zvekuti umwe anobaya umwe wake zviri kubva pazvinhu zvavanotora. Vanenge vadhakwa nezvinhu zvavanenge vatora izvozvo, zvavanenge vamwa zvacho izvozvo nembanje dzavari kuputa idzodzo. Tiri kunzwa isunzu mukomana uyu ari kunzi atiza, uye mukomana abaya uyu imimi maimuziva uye. Ini ndanisingamuziva asi ndaingomuona chete ndichingomutaurwa ipapa. Iye nhasi ndopa ndazoenda kumba kwaamai vacho ndikaona kuti hanzi vatenge vari muspeya vachitotandara vachida kuenda kwangu vachida kuenda. Saka munoti vanetsana nguva diki ipapo
uyu ndobva atora banga ndobva amubaya, ndobva asiya banga riri pamiri ipapo. Uyu ndiye azotupura banga dread. Sekuru, tiri kunzwa vamwe vari kutaura vari kuti mukomana abaya uyu anga asipo, akanga atori kuSouth kutoya kwaita Africa, akatotiza kuSouth Africa kuya kuno achitorwara. Hamene zvaakaparawo kuSouth Africa ikoko. mukomana abaya uyu ari kunzi akabva kuSouth? Ndizvozvo, akabva kuSouth ndokwaanga ari. Anga ane nguva yakadii yadzoka, mungazive? Ainguva shoma shoma yanga adzoka ari muno, akatoya nekurwara futi kuya kwaakaita. Ndokunzwa kwataita kumba kwacho kuti akauya achitorwara. Kumba kwevabereki vemukomana abaya uyu, vabereki variko here kuti aigara nani ikoko? Handisi kuziva manje, zvandasvika ikoko handina kuzvibvunza izvozvo. Handiziva kuti aigara nani, asi iye ane spare yake, muspare yake munhu ndomavange vari vese vachitotandara vese. Zvinhu izvi sekuru zvinokubatai sei? Nekuti ukanzwa kuti munhu apondwa unotaiwa matsotsi anga akagarira munhu parodhi, asi ishamwari neshamwari. Ndizvo zvaitika manje, ndizvo zviri kutishamisa shamwari neshamwari, kupondana, kuurayana, kubayana nebanga. Mazvona Chii chamunoda kutaura? Tikunzwa kuti iye atiza haana kubatwa. Chamunoda kutaura kumapurisa, nekuti tikunzwa kunzi anonokerwa futi vanhu vachimboda kunotsvaga police report. Chii chamungade kutaura kumapurisa kana kuti kuna iye Nyakutiza? kunonokawo kwaita mapurisa zvokuti dai kuti mapurisa akurumidzawo kusvika pamwe angadai atakurwa aipona. Zvino mapurisa anonokawo kuuya kuti vagadzirise nyaya iyoyi, kuti vamutore aende kuchipatara. Mapurisa anonokawo zvekudai mapurisa anga akurumidzawo zvingadai pamwe tingataura imwe story kuti pamwe afefemuka here. Molani mwana wenyu wamaiziva uyu anga aine mhuri here, ane vana here, ane mwana? Anga asina mwana, anga asina mukadzi, akatenga atora mumwe mukadzi ndobva varambana, ndobva mukadzi aenda, ndokubva asara ari ega. Saka izvinezvi ari ega, Anga achigara pamba pavabereki ari ega? Ari ega pamba pavabereki vake, akatosiyirwa ndiye ari papa mukomana. Hanzvadzi yake yanga ainayo yakaroorwa. Matimimi Masara makabata landlord wenyu kuti ropa risarambe richibuda. Mukomana uyu kubuda kwaita azobatwa here? Iye zvinezvi pazuva yamapurisa azobatwa here? Haana kubatwa because patime yaatoona kuti iye ropa rawandisa here abva abuda. Inini ndasara ndakabata munhu, ndo pandatoona kuti munhu anogona kutofa uyu because atanga kutonditi arasa ndakupera pawa. Saka inini pakupera pawa kwake ndatozvinzwisisa ndichiona left side ndokune moyo ka. Saka inini manje ndazonyanyotsoedza kutarisa kuti baiwa papi chapo. Momzi vandazomhanya kunodedza vepa next. Vanga vaine shamwari yavo, vauya vari 2 ana mama. Vachitosvika paya ndopa vati iwe munhu uyu ropa iri ritobuda rakawandisa, ndosaka ndakamuita sei? Ndakamubata apa, ndiri kuedza kuvhara ropa. Saka enda anchibata pamusoro pehembe mani. Ndopa vati aiwa haubati pamusoro pehembe. Ndopa bvisa dhuku ravo. Ndopa vandipa dhuku ravo, ndora ndabva ndapeta ndobva ndamuvhara pano. Tadaro manje ndakuti momzi chifonerai polisi kana ambulance. Vatraya kufona polisi, yafonerwa ambulance ikafonerwa but no response. Iwe shamwari vana vatiri kufona but hapana yeropa iri kuitika. Ndopa tati ngatichimanyai patara tinoona chi. Ndopa ndadedza vanhu vanokwana kuita 3 vamwe vachitotya. Wechi3 ndiye azouya ndikati bata paramba ukapadzvanya. Ndimhanye kupolisi, ndimhanye parodhi titsvage mota. Ndopa tamhanya parodhi takuzama kumisa mota. Mota dzedzi dzichingoti iwe shamwari doda kuti mota yangu izare ropa. Iwe doda kuti mota yangu. Kusvika paita munhu paofa yekuti aiwa shamwari chande tinotakura munhu. Vachisvika vachiona state yemunhu vavhunduka kutakura munhu. Ndopati aiwa zvakuda polisi. Ndopa tamhanya kupolisi kunotora police report. Ndo yandabva ndapiwa ndichidzoka. Komana ngazi urora already.